sei muri kuti muri kuchengetedzwa mwana aziri wenyu? Ndio zvandakaudzwa nasisi vangu. Kunzi mwana haazi wenyu. Ichokwadi muna Mwari. Ivo vakazviziva sei sisa? Vari kuti vakaprofitwa kuchechi kwavanonamata. Kunzi uri kuchengetedzwa mwana asiri wako. Ichokwadi. Vakaprofitwa asi uri kuzvionawo sei? Ini kutaura chokwadi nditori neconfusion, ndosaka ndauya pano prophet. Kuti ubatsirwe. Kuti ndibatsirwe. Murohera maoko akangwarira. Ndiri kunzi naJehovha mwana ndewako. Enda unochengeta mwana. Sisi vangu vari kunyanyurwa inini kuziva pakutaura zvakadaro prophet. Zvokuti mwana haazi wako. Ndiri kutoshamisika nazvo. Havazi 100% wrong. Tibatsirewo prophet. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys ram. But listen. Sisi vakanzwa makuwa nemunhu anotengesa mushonga inonzi yeguchu. Vakanzi muroora wako akasvika panapa akatenga mushonga wekurapa chirwere chepabonde. Saka sisi vaudzwa izvozvo ndokubva vashaya kuti vokuudza sei. Ndokuronga zano vanoziva kuti unoda kuprofitwa stereka. Ndokuronga zano rekuti vakuti vakaprofitwa but havana kuprofitwa. Ndobva vawedzerawo tusauti twekuti mwana haazi wako. But nyaya yavo yange iri chirwere chepabonde chavakaudzwa. Pakaipa. Pakaipa. Saka ndoda kuti ubvise madoubts ese ekufungedzera mukadzi. Nokuti mwana ndewako. Panyaya yechirwere mukadzi, nyaya yechirwere chepabonde. Tinenge tapedza nyaya yako yakanaka. Unozokabvunzisa udai tozotaurisa. Unogota hausikunzi kuisa sei, hausiri were wakamborwara nechirwere chepabonde mukadzi akamhanya akakupa guchu waita akarinhonga here? Paangaritenga ndopawakaudzwa, ndopakaonekwa nasisi. Saka nyaya yenyu haina basa nekuti zvese zviri kuitika unozviziva. Nhasi ndauya kuzosunungura vese vanofungedzerwa asi vasina zvavakaita.